ndagara pamba apa ndati gare ya zvatangisa usiku unonzwa pari kutsvairwa kumatuwo kuroko chivanze chese mutsvairo kwe yati yese iri kutsvairwa inini miri manje ropa rakumhanya robvunda ndanchine rasta bvudzi romira feeling ndikazonza kuti pane zviri kuitika zvotora nguva hazviperere mukutsvairwa time futi onzwa nyaya dziri kutaurwa but nyaya padzinenge dzichitaurwa hunzwi nyaya dzacho kuti dziri kunzii asi unongonzwa kuti pane vanhu vari kutaura awo ndovaziva undotonzwa vanhu vakawanda hakuzi kuti pane machitaura munhu 1 kana 2 paitaura vanhu vakawanda wotonzwa pari vanhu vari kutaura nyaya masekereredziko yaya vaitozvinzwa zvoto imweyo asi chasvika miri pamwe andisira meseji ndakuya apo amai vataigara navo muroja ndamuudza ndakati chichi ana sisi vari kuya nenhingiriki nenhauro unge uchitaurawo zvaiitikawo saka wanzwa nyaya dziri kutaurwa mvura iri kupombosvika taime kumbocherwa mvura pakati zuva ira iri kuti mvura iri kubuda mutepi pochererwa mvura mabhaketi uchitonzwa kuti mvura iri kucherwa ichidirwa mune rimwe bhaketi mvura iri kucherwa ichidirwa mune rimwe bhaketi asi pakuseni pakunoedza mvura yauioni hana yangu yaindiudza kuti ukabuda manje uri kurova bvafira ipapo enda chakurwa chachoka hapana anofa akachiziya semenderani akaita muchemberi akangofa nechokati chake unobuda ukarohwa muromo ukaenda pasaidi ukangoma ukadaro vanhu zvinongonzarwa nezvinhu usabude panze anobvira ndakaita zvindi izvozvo ndofunga nyaya dzekutengeswa kwedzimba nemwana mumwe chete mumhuri inenge yakazvarwa vana vazhinji tingapese muenzaniso kuti mumhuri makazvarwa vana 5 mumwe chete owana access yekutengesa imba zvekuti vamwe vana ava vanogona kubuditswa kunzi chibva ipano imba iyi yatengeswa. Ndofunga tiri kuona macases akasiyana siyana kana baba namai vanogona kutengeserwa imba nevakomana vemazuva ano zvichida vanenge vatora zvinodhaka zvichida musoro yavo inogona kunge isingachatore zvakanaka nekuda kwokuputa kana kutora madrugs. Unozongoona baba nemhuri vabudiswa kunzi imba yakatengeswa natichaona asi pasina mamwe masignatures edzimwe mhuri. Chii chiri kumboitika kumakotsi uko, chii chiri kumbonyatsoitika kukanzuro here ndekupi kuri kufira nyaya iyi. Nhasi uno tauya kuchitungwiza patati aiwa regai timbononzwa mhuri yekwaJohn yakasanganawo nedambudziko rekuti mumwe mwana mumwe chete akatengesa imba pamusha pane vamwe vana 6. Zvakafamba sei? Malinks acho akamatora kupi? Masignatures evamwe vana ava pasina. Yakatengeswa sei imba iyi? Uye kukanzuro vakanotiwo chii? Nyaya yakaenda kumapurisa here? Yakaendawo kunana mazvikokota here? Payakaferefetwa zvakanzokudii? Regai nditaure namukoma Frank John ndinzwisise kuti dambudziko rakavawira iri rekutengeserwa imba nemwana wababa wavo namai vavo nyakutumbura zvakambofamba sei uye iko zvino vari kugara pai semhuri. Baba vaJohn makadi? Tipo makadi zvenyu vatete? Ndakuona udaidza isenemu here? Izita here? Isenemu. Ndakuona here? Aiwa ndizvo zaJohn. Mbozi ndikati vaJohn kana unombofunga kuti pamwe ndibaba vaJohn. Oh aiwa John isenemu. Full name ndinonzi Frank John. Okay. Mune masenemu echirungu makakurosa njani here kana kuti? Vabereki ndiwo vakakurosawo vazoitira mhuri yavo kunoko vazotibekera kunoko. Asi kumusha chako pamidzi kuMalawi we are Zimbabwean by birth. We are only Zimbabweans by birth, but kumusha chako kune dzimo racho rese kuMalawi. Manje vamwe kwaya kunoko wanikwa kuti aiwa isitiriwe kuZimbabwe. Zvekumusha izva kwakumusha kwababa hanzi kumusha kwababa. Indatofara mchiti aiwa isusu hedu kunoku tiri maZimbabweans by birth but kumusha chako kana zvanyanyoremesesa.
kumalawi kuchokera kumusha ichokadi kumalawi aiwa kunoko zvangofanana nemuchato muchato ibepa asi rudo chairo rumo mevanhu nekuti bepa muchato ibepa rinongozwa madziro asi sezviri mumwoyo memunhu nepfungwa dzemunhu zvinenge zvakasiyana nezviri pachi nezviri pabepa hapana kungochengetana kuseka zvedu kana panhamo vanhu vanomboseka aiwa chokwadi tanzwa baba matitsvaga mukati aiwa kunoku tine dambudziko rakatiwira semhuri. Ndoda kunzwa mhuri yenyu yekwaJohn makaberekwa muri vanhu vangani? Takaberekwa tiri 7 ndo pazoshaya musikana mukuru ainzi Eliza ndiye akashaya. Saka ndosaka tasanganiswa saka tasanganiswa ndokuda kwaMwari takazora tiri 7 ndobva pashaya musikana 1 saka pari zvino tasara tiri 6 4 vakomana ne2 vasikana ndo vapenyu varipo. Vabereki vakashaya baba vakashaya 1997 amai vazoshaya 2021 muna Oktoba. Ndoda kunzwa mukoma pavana 6 ndofunga iko zvino tingati iko zvino kunyanya ndo patakuona kunetsana kwevana vanyamuno kunyanya manguva yatakurarama ino kudhara I think kudhara zvanga zviri nani kana kuti vabereki vedu vaigona kuumba kubatanidza mhuri. Waisambonzwa kuti mwana weapa ari kunetsana nemukoma wake kana kuti mwana weapa ari kunetsana nemunin'ina wake but isusu tanzwa matifonera mukati huyai kunoku zvino zvinaumira mushe vana vanyamunhu taakuita setiri kukagaridzana kana kuti taakutogara kumaraini imba yakatengeswa nemunin'ina. Ndoda kunzwa chii chakaitika kuti tizosvika pakuti nhasuno maakugara panapa? Chakaitika ndechekuti nhau yacho ingangoita sekuti rebe hayo nokuda kuti yacho unoziva it's like a sort of a African move. Kutouya kudai soka tenge tine nguva yekuti tinyatsonzwisisa African move rekuti taimbo mafilime amunomuona maAfrican move aya amune mfino disalodesa isusu takanga tori mazviri asi tisikatozivi kuti zvinogona kudaro asi mahora ndosaka tazosvikawo kwamuri nekuti nhau iyi haina kutanga nhasi. Nhau iyi yakatanga kubva yakatanga baba namai vari vapenyu maona. Saka vabereki vakaseparatana ndichiri kuenda kuchikoro ndakapedza 1996 saka ndobva vakanetsanawo baba ndobva vaenda kuSouth Africa amai vasara nesi kunoko asi kusara kwatakaita kunoko takasara tiri vana vakanga vakadivhaidhika but isusu vana tisi tinozvipatsanura vabereki ndo vanopatsanura vana nekuti ukati Tony mari ice cream obva wati Jeni inotenga stambu watopatsanura kana ivo vana vanotozoona kuti sei uyanzi stambu uyanzi ice cream handi muri kuwana. Saka ndo makuru atakanga tinoita tichinoita then baba pavakazodzoka gore ndinganyepi handichaziva asi baba pavakazodzoka vakurwara handi muri kuona pavakadzoka vakurwara vachibva kuSouth Africa nekuti kuSouth Africa iko kwanga vari vakambenge vanga vane imwe mhuri muri kuona kunoko vasingasatumiriwo kana mari kana chii zvokuti nyangwe napakudzoka vakaita havana chavakaita chavakadzoka nacho vakangodzoka vakabata vakatakura monaki ravo kwapera makore angangosvika kuma 10 years 12 years maona. Saka vauya vakasvika vane pfungwa yekuda kutengesa imba vachiti ini ndaakuita sei ndaakufa nditengese imba ndigovere vana vangu mari mari yake vachitotirongera kuti ida kuti vachireva inini vachiti ndoda kutotore drivers license ndoda kuti drive mabhazi uyu dati aende kuSouth Africa uyu dati vachirongera zvinhu
murikuona. Asi amai manje uyu mwana last born anonditedzera uyu anonzi Stanley ndiyo wavainyanyisa padhuze stereki Gotwe ndo wainyanyisa padhuze zvekuti tu murikuona. Saka pamba apa taigara tiri 3 inini namai naye Stanley nemaloja anga aripo na baba ndobva wazoya vatazoita vechi4 ndibva pazoitika imwe hanzva dzangu yakazoitawo challenge achida kuuya pekugara mino rendi yanga yamunetsa kwairoja nemurume wake Sandra John ndobva vauyawo ndobva agara pamba ipapa nemurume wake baba Tanya tagara paya semhuri baba vauyawo kubva kuSouth Africa taatese. Asi baba pfungwa dzavo sezvandataura kuti vanga nepfungwa dzoda kutengesa imba asi amai vanga vasingazvide vachiti imi makazoda kutengesa imba iyi ini ndinozoita sei nekuti ndaita sei ndakura zvekare vakabva kuMalawi kuma19 ameno 1950 ere kana kuti ma1960 nguva yehondo iyoyo murikuona. Saka ndo nhau dzavainetsana dzekutengesa imba amai achiti imba amutengese imba ini ndozoita sei nekuti makatengesa imba kanyangwe ndikanzi ndidzokere ndiende kuMalawi kwacho ndinosvika panani kuMalawi kwacho kuno kwakabva kuma1950 60 ozoenda 2010 kana 2014 unosvika pane generation ipi anenge achiri kuziya pane pasisina ndo nawo yavainetsana. Saka mukunetsana imomo Muchembere ndo paakazofunga kuti aite dhiri rekupfudza Mudhara. That's the way the story starts. Ndo pakatangira nyaya chose ipapo zvokuti kwese kwati achitaura yanga iri intro apa taakuina mubhuku kana muri mufirimu takudzima malaisi tanga tiri musinema takudzima malaisi yakutanga firimu ndo baba vakafunga kupfudzani baba. Sapa kunopfudza baba ava mataizi anga kunorwara achivava ini ndakadzingwa pamba ndakanzi iwe uchibva pano enda unotsvaga hembe kunoita sei yekunoroja mamani makore mangana kana singakanganise ndovana ndiri kuma30 iko kundofunga kuma30 kana kuti almost 30 ikoko amhena kwasi kuma30 ikoko chakuti ikoko sanzi ibva pano ndobva ndabva pamba apa ndobva ndanogara kwainzi kwaChigumba murikuona. Saka ndiri kwaChigumba kuya handinazo zvakawanda zvanga zvakuitika asi baba neurwere hwanga inawo ivo vachitaura vanoti pamba panapa handisi kudya mwanangu paneni anovaona vaiti ndikunyimwa chikafu amai ako vari kuti zvoni waidya mari dzako wega kuSouth Africa vaitonopuwa chikafu kumanext door especially kwamwe asarwa vedu vainzi maikonje vakazoshaya zvavo ndo vaitombopa baba chikafu vakaona maikonje aya vasipo votoenda kwasisi vangu kueni kwamai Karen ndo kwavaitonopuwa chikafu. Amai ndokubva vanzwa futi kuti baba vari kuswera vari kueni kumwana vari kunopuwa chikafu kana dzimwe dzenguva vari kuenda paasawira handi muri kuona. Amai uchisumuka uchienda kwaasawira kwamaikonje kwega unovapopotera kuti kwaimi muri kupa murume wangu chikafu sei manzeri ndikunyima chikafu wopopotera kuti aiwa muri kupa munhu chii chikafu dai mama muri kupa chikafu munhu angadai here ari kurwara zvaari kuita mapirisi anonwa zvikare anoda futi chikafu because vanga vaine shuga futi ndodambudziko hombe rangu vanga neshuga vanga nemudhabetic vabva ipapo vaenda futi kueni vaenda kueni vaonopopotera mugwasha nemwana muzivape chikafu akauya pano vakazi dai mugwasha akati aiwa inini ndiri mwana zvamuri kutaura zvokuti tinge tichivanyima chikafu hazviite nekuti makatadzirana zvenyu imi mukutadzirana kwenyu nesu isusu vana kunei nesu imi mukangoya semavira munei maita tinongokupaiwo chikafu iwe vakangouya sababa futi tinongopa futi chikafu muri kuona. Asi baba vakaenderera mberi vachita program dzavo dzokutotengesa imba. Saka Muchembere ndo pakazoti ndikandimutangire muri kuona. Saka zvakanoitika manje ndezvekuti musi waitika dhiri musi wazoshaya baba nekuti baba vakazonoshaya vakashaya kuma
around 5-6 zorovira. Nekuti ini ndakabva kumba kwangu ndichinovaona kuma 3 vandasvika pamba ndichinovaona, asi ndakasvika pamba pakati zii pari silence, hapana munhu anga aripo, pachiratidza kuti hapana munhu anga aripo. Ndopandatora chibhenji changa chiripo ndopandagara yangu kufrandi ndichiti rega ndiite se ndimire kana pamwe anga muchemberi pamwe aenda kunotengesa kumusika kwawo ndizwa kuti zvakamira sei, svika hangu ndigare panapa panenge ndiri kumhanyira. Ndopandagara yangu pabhenji paya. Patikugara pandakaita pabhenji apa, amai mumba wanga warimo naSteni uya wanga warimo vachibata basa. Vaibata basa rimbo. Steni uyu ndiye aipaka baba porridge nemushonga. Ndiye aipaka baba porridge nemushonga. Inini amai vandoona nepahwindo kuti mwana uyu magariro aita apa haasumuke manje manje. Ndobva vazobuda vane pfungwa dzekuti vangandidzinge sei, enda vakatonidzinga mune zvakanaka. Vatobuda paya but maonero andakaona aita manje munhu aibvunda aidedera zvekutodedera vanga siri mukondisheni imwe yakanaka yekungoratidza kuti hameno zviri kungoitikira, hameno zvisingangonzwisisike, vachitobvunda chitouya pandiri. Ndopawakasvika zikanzi masvika, ndikati ndakona baba ndakati ndauya zongona baba kuti vaswera sei. Zikanzi baba vako havapo vaenda kuN, saka vasati vadzoka vaenda Maxeni vachibvunda zvekubvunda zviye. Tati kudedera kuchi sanza ndatoti ndibude inenge BP ida kushuta here handisi kuziya, saka ndati ndiningirike ndibude ndinotsvaga ndimboenda kwa ningirike kwasairwa wangu ndinopuhwa mapiritsi eningiriki eBP. Mapiritsi eBP anokumbiridzana. Ndikati alright pakanaka. Saka ndakubuda ndakutovhara madhoo ndobva vatatobuda tese. Ivo vatange vaneko vari kuenda, ini vandatodzokera kumba. Ndadzokera kumba vandanodza mudzimai wangu ndati ndozvo mafambiro andaita pandasvika kumba uko. Sikanzi tati ndichazera sei, ndichanovaona futi mangwana Maxeni. Sikanzi alright vatatodya sadza vatarara. Maxeniwo ndamukawo zvekuma 7 ndikuenda kumarket square kwedu kwatinoti kuchambanja, menga makambokudzwa. Ndikuenda kuchambanja paya ndine chiplastiki changu. Ndopandabva ndadedzwa nemwe asawira. Sikanzi asawira mira ipapa, asawira mira ipapa. Asawira manje yanga iri best friend yamuchemberi. Sikanzi asawira mira ipapa. Ndamira avauya mai. Sikanzi mukuenda kupinda ndikuenda kuchambanja. Sikanzi ni matambudziko. Matambudziko? Ani. Sikanzi asawira pandakuona handisi kuziva kuti hana yangu yarohwa. Ndichitokuona ipapa ndikutoremerwa nemi zvakanyanyisa zvokuti ndambodati ndozvinyarara asi ndirikutadza. Ndikati kochiko zvanzi imi mochitoita sewo motochishinga hana nekuti kuti ndizvinyarareka muri kundiremera. Rega ndikungo kuti asi ndikutokumbira mushinge musaite munhu wamunonoudza. Ndikati alright taurai ndakateerera. Sikanzi asawira mimi nezuro hamunasvika kumba zorovira here mimi muchiti muda kuona baba. Ndikati ichokwadi. Sikanzi nguva dzamakasvika idzodzo dzacho idzodzo ndonguva dzaitourayiwa baba wenyu. Vakadyiwa mushonga. Baba wenyu vazorara mumba chachituna kusvika kuedzi. Imi mifungai kuti muchembere nero gutu ravo vakarara vachiona TV, vakabika sadza vakadya. Chituna mudhara ari mumba umu. Vakanorara hope kutorota. Mangwana acho Maxeni pfume kwakusanga kuti tamere. Zvakuita senge zvinonzi munhu afa Maxeni. Iye munhu akatofa nezuro. Zorovira vakarara naye. Maxeni ndopa wakasanga kuti tamere. Vanhu vaungana vanhu vabuda chichi zanzi baba wacha tati ndatoisa porridge pamoto ndidati ndibikire porridge ndikuda ndikona chando. Kwafonera mukwasha wedu gadzikwa kuti auye atakure chituna. Saka
ndobva watogadzika zvanzi enda kupolisi onopuwa bhokisi ndobva mukwacha bva nemapurisa nebhokisi nemotikari yake mudhara ndobva atakurwa ndobva aenda kumochari ini asahwira zvanzi imi chiregedzai tano chambanja chitoendai kumba munoona zviriko ndobva ndatotenda ndaenda kumba ndichinopinda mune izvo ndakaona magedhi akavhurika pakatoshama ndikutoona kajira dzvuku ndasvika paya ndabata vanhu vako ndabata maoko vanhu vanga varipo ndabva ndanopinda mudining ndagara pasofa ndakunyatsondi chiko zviri kuitika panapa ndobva ndaona mune mumwe murume 1 murume uyu ndo ng'anga yakapa amai mushonga murume uyu yanga iri ng'anga asi isusu taimuti asekuru taibva musha kumwe chete ndatambofungira kuti aisvika pakunobata basa iroro muri kuona vagara vachimbobatsira iri pamusha kana kuti murume uyu aingopa mai mishonga yako yechivanhu yekuti anzi mabp makumbo chichi ndo zvavaingoitana tichingoputawo sekuru handi muri kuona ndagara mumba muya ndobva ndanzi namai zanzi uya kuno ndikukumbira ndataura newe patanopinda muspeya ndagara pambedha iye wagara pasi vachingoti garei pasi ng'anga iya murume uya zita rake ndarikanganwa akabva apindwa mumba muya ndobva agara pasi ati pangu akunditi zvanzi kuright ndati ndiri right zvanzi wanzwaona ani kuti kwatika mariro ndati muri kubvunza inini zvanzi handiti unogara kure here kwachigumba uko saka shoko warinzwa sei ndati ndandibvunza sina basa zvanzi ura sori mwanangu sori muzukuru sana mai zvanzi sori handisekuru vari kungotaura zvavo sana mai zvanzi pamusoro mwanangu pamusoro ndikati ewo zvanzi ndokumbira uregerero ndakakanganisa nezuro ndogona nguku kuripa kana nhame yapera nezvauri kudati ndikuripe nazvo ndati kochiko muchembere taurai zvenyu zvikanzi nezuro paukaya mazuva rovira paya ndonguva dzakafa baba wako saka pandakatobuda newe pai paya vangu vatofa saka ondiregero hanhu ati asi hanhu akukutaurira chakaita ndiregedze kutaura ndechekuti baba wako vanga vati zvoni kana ndafa musaudze mumwe munhu musaudze vana nekuti kubva kwandakaenda kuSouth Africa vana hapana akanditambira mune zvakanaka saka hanhu sasina kukuudzai ndati saka imimi moti baba vashaya muregedza kuudza vana vavo mamuchiti muchazovaviga sei kana mamuchiti muchavachema sei sanza hanhu saka ndati ndozokuripa kana nhame yapera ena ngatimbosiya nyaya iyi tabuda idumba muya nhamo yakaitika amai vachishupika vachitadza kugarisana vachingotakura zviri vachingotsvaka hembe dzavava dzavakabva nadzo kuSouth Africa nedzakanakidza dzakanaka vachichikanda nepawindo vachipa mudzimai wangu nepawindo vachiti ari kuita vanhu kana vakuzogova murume wako anozoona hembe dzakashata saka tora hembe dzakaita sei dzakanaka dzacho maleza jaketi matirauzi matisheti chichichi vachinokanda pawindo dzimataita sei takuda noviga baba pakanoitwa postmortem here kuchipatara postmortem kuti ndizive yakaitwa here ngenati haina hapana akambosundza musoro nezvazvo nekuti munhu akatofambira chitunhu akatofambira nyaya dzacho ndiye steni wacho iyeye nevamwe ana mai guru nanambuya but munhu anga ari kumberi ndiye zvokuti kana kanga uri kunovharavhara kana andi kudii kana unotsipika ndiye aitoziva zvaari kuita handi muri kuona asi ini ndiri pamba manheru acho tichiti kuiga babangwana ndakazoti hama dzedu dzese dzokwana baba dzekukadoma vauya ana sisi ana mai laki nana mukomaleyo ana mukomamika nedzimwe hama ndo vandakazovadedza kunze usiku pandazowatanda ati vamwe wangu panapa zvaitika panapa patika zvikiribidi zvikanzi chii pandavatsanangurira so zvadai zvikanzi no right isusu zotoitaka chekachi takabva kumakuva uku touya takumakuva uku tichabata ng'anga iyi toivharira mumba vanhu kana vachinge vaenda todhila nayo
urati vakanaka. Saka ameno nganga ye tiri kumakuwa zvakanopinda sei munzeve dzakewo kuti iwe usasvike kumba uko chinhu chakakuchaira ndobva atiza akatiza kumakuwa kuya vanhu vakabva makuwa haana kudzoka kumba akabva atonanga kumba kwake straight. Tapedza kudya tikati titsvage munhu wedu timutsvaga vatamushaya mudhara uya aenda vatamusiya uraita ungana zvinhu zvazogwiwa kudidi zvapera baba vaviko nhamo yaita sei yadarika. Saka amai manje vakanga vapromisana nemunin'ina uyu kuti baba wako vakagohwa rikaita dhire rikabudirira mushe imba inenge yako. Ndo pane nyaya yembe kuzoti mufana aite simba rekuita sei rekutengesa imba. Handi muri kuona ini namuchembera tambira takawirirana zvekudaro stereki ndichikura takamangana zvekumanga vanga vakandimaka zvekundimaka zviya bhozi changu akanyanya kundimakira ndechekuti iwo vaiziva kuti uyu mwana anofamba uyu ini nofamba kwangu ndanzi kufambira zvekuita kwawo kana zvemabasa awo ini ndaifambira upenyu hwangu asi mukufambira muupenyu hwangu ndo pandaisangana netsanangudzo dzakasiyana kungai kana kuchiwani ndakuzwa tsanangudzo dzimwe chete chiwani niko kumapostori ndozwa tsanangudzo dzimwe chete pamba parugara muchemberi wako uyu pamba parugara muchemberi wako uyu kwese ndaingotaura asi nhasi nehangu nazvo ndimai handiti asi iwe vaitozati uyu mwana ari kundiona uyu ende ari kundibata ende ndatoabata. Saka namuchemberi wangu akandidai zoti kana gore ratika tsunami riya mvura ndakaita 2 months ndichirara panze. Mama zobva kuchigumba. Tsunami iya mvura yakandirwa 2 months ndigara panze ndikazotorwa nematsavira zvikanzi uyambogara kumarondera kuno uchifudza mombe ndogore rakatata ndakatotanga kutofudza mombe. Saka baba vashaya mufana uyu ndiye ari kuzviti haane matomu but pakuzviti ndiye ane imba haina kuchinjwa zita nekuti rufu kana rouya runongouya usingagadziri usingafungiri. Hanzi neumwe muimbi zvanzi zvimunotosiya zvakadaro. Saka yanga isina kuchinjwa imba yanga iri musara baba vana vacho tese tirimo mufayo rekuchitungwisa uko muri kuona. Saka mwana uyu Steni akasara nekadzati kekuti segotwe plus dhira vanga vaita basa ravakabata iri handi mazoona muchemberi ndobva azoshayawo muchemberi bva azoshayawo 2022 bva azoshayawo mashayiro akanoita muchemberiwo idhirama. Muchemberi uyu akandofira kunext door kumba kwa mwana nekuti chakanoitika ndechekuti inini handina kugara pasi nekufamba ndaifamba nekuti upenyu hwangu ezvezvo apo ndopanda kutombeta handiri munhu wekuti ndasingakwanisa kutaura nevanhu kana munhu kuti andinzwisise kana kutopuwa basa kana kudii zvaasingaite muri kuona. Vanga vakandikesa nenyaya yekufamba ikoko kuda kuita unoziya wakangwara unoona vanga vakandikesa muri kuona zvokuti nezuro chacho ndichitotaura nevamwe pastor kuchechi wanaenda umboenda ndichiti dzigore riya zvanga zvakaoma nekuti ndiri kuchechi ikoko pakauya guest prophet handizotaura hangu nezita saka ndaita problem yekudonha manje ndikasvika panobatsirwa panoshandirwa pese ndinodonha. Saka takati tiri muchechi pazvanzi simukai timbe ndakasumuka ndobva takuimba ndobva ndadonha ndaita dzungu ndodonha vanhu ndosumudzwa ndonamatirwa ndomboita ngendanani handakona kudonha kairi katatu muchechi. Saka pastor vaya ndopavakazopfuura nepandiri vachivabata maiki vachiparidza pavakadarika nepasaidi pangu ndobva ndadonha ndobva ndasumudzwa nemaasha ndasumuka pavanga kupa mwe mashure kwangu futi ndobva ndadonha futi ndobva vazonditi takurai munhu auye kuplatform ndobva ndaenda kuplatform ndobva ndarariswa handina kuzoziva kuti chii chakaitika pakurara ndakaita ndakazongopepuka vanhu vakundibatsirana vakundimisa
profeti vakundinamatira vanhu vachinamata vachiimba tichinamata vanhu vachiimba profeti vanhu ndopa vazoti anochi ipapa amai vangu vasati vashayawo profeti ndopa akazotiti murikuona achitaura muchechi murikuona murume uyu murume akaremedzwa akatakuriswa asi zviri kuitika mumhuri make inini handidi nditaure mazita evanhu ndoda kuti vanhu muonechi simba tawe randakabata iri hatisati ndambori pamwe munhu kubva pandakatanga kuita chiprofita kana mukadzi wangu chacha hasati amboribata ende haatorizivi asi uyu murume uyu ndoda kuti aone zviri paupenyu hwake ndoda kumupa maziso emweya kanga rikatawe kadiki so ndobva ndipa tawe riya sanza kana wasvika kumba kana wakurara unongogeza naro kumeso sapukuti orara kubva nhasi ndakupa maziso emweya wakuona alright ndaenda kumba nekuti mwana wangu uyu mudiki uyu ndandinaye ndakatanga kugara kuchengeta mwana wangu aine 8 months asiwa namai vacho vakungoitawo zvavaitawo zvinganzwiki dzanziri mhepo nemwedhi tsvina nenge yahakana munoziva kune makaboza nemwedhi dhimoni inohakana inodedzana zvokuti kana iri nhamo ika sandi nhamo yacho inenge iri mumba imomo asi kana kuri kushaka kuti pamwe mukadzi anogona ane spirit yekutsvaga anogona kusumudzira murume nyange murume asikaende kubasa asi nhama yajojawa mhepo dzangu dzakahakana ipapa aikona mbichana kuramba vachizvuya zvazvawanana zvakadondana tete munoziva ndikakudza kuti tiri tazemafuta chaichayoka taita January December tisingagone kuitenga tenge chehupu chaichaichayo tasingagone kuitenga tairamba upu hwekupima hwekunotenga upu hwekunopima wewe netimafuta kanonzi kahutu tumahudzi kemaudzi kaya ndoti zvototi kana takatotiwo tadya mafuta mushe pamwe tatopuwawo maused nemasahwira maused emasoseji ayaya ndo atinge tatomboti ndo mafuta upu hwacho tikaenda kumaricho kunoshanda kuti tatopuwa hupu kazhinji tatoshanda hupu hwemhunga ndo nengotori hupu hwacho kuti unogona ngokunakira 2-3 days pozi munenge musina kujaira tajairawo uchena takarama upenyu wairwadza nama yajoja asi pekwacha chacha kutopuwawo mvura yasiwa neumwe yapedza kuita washeni wozozonzi chiwa chaiwo nemvura yandasiyai yakasviba kudhara zvinhu zvototindivara zvokuti dzimwe hembe dzaiti takadzisoka pachinzi sipo chauya sipo yobva yashayikwa hembe panowanikwa sipo musi adai achiwa chaka hembe yobvaruka yagarisa iri mvura kudai hembe opedza watorasa takatamaenda mwe nhama yasikaite saka mai vauyiwa ameno zvaingoitikaitikavo handisi zitaure zvavo zvaunotangiwa kunosumudza hapwa kana kumusha dzekwana dzitezvara nekuti anenge achiti aiwa iwo kana zviri zvako tauraka zvako nezvangu unozvitauri unoenazvo vatiza mwana vasiya mwana kwakutanga kurera mwana kubva ane 8 months mari icho nichienda naye mama kugara kumba ndaitorojawo ndichitongoroja futi ndikatogarimwe kunonzi kuchirasana kwatazenge takuchengeta pamba pevanhu takutongochengeta pamba pevanhu ndo pandakambotora hangwe ndakamboti gari stereke ipapo ndine mwana wangu aipapa anga kumagore 2 months tichienda kuskero kana tapedza skero toenda kubasa ndotakura mapamba maheu eastern porridge ndokanda musecho toenda kubasa wamabhirida ndakatishandisha nomwanza aiyo shamwari imbobikira mwana kaporridge mbichana imbogara pasi imbobata mwana tombomubata sekuti ipapa ndanhasi porridge achanyanyofarira haana kuona nguva kunyatsodya kana zvia zvekuti mwana anorera masikati haazviziye nekuti akurira murodhi so dzimari asvika apa asvika apa handi muri kuona saka pasta vandipa taure riya ndakanorishandisa ndobva ndarara ndarara kudaro ndoba ndakaita ndada unobata nemadzikirira pandanorwisa madzikirira aya ndichitira kuti ndivhure maziso ndichinovhura maziso zvekumanikidza zvemunhu
amene kana makambonzwa simba limadzikira tine zvine simba sezvimwe zvitsvinezvi ndiri kumanikidzira kuti kuvhure maziso pandakamanikizira maziso ndiri pasati pembedha ndo pandakabva ndanoona amene kana chiri cho chinonzi ndanzi chitoritorere ndizvo amene chiti chimvuri chirefu so amene mwana ali goritoto here goritoto ndo pandabva ndanochiona pandanochitarisa chakaita black pachiri chimunhu chirefu fesi isingaoneke kuti munhu ari nomako kwakangosviba chete saka chakanoita move yekuti chida kutira kuziva kuti ndiri kuona here zveshuwa saka chakanoita emove inobva ndafambisa chi musoro chinotarisa chi kwachaenda nako ndobva chadzoka futi pandadzora futi musoro wangu pandatarisa pachamire bava pachadzokera futi uku pandatarisa futi kwachaenda ikoko pachazouya kupedzera pachanouya kunde ndobva ndadzora kuti papa chiri ndiri kuchiona ka ndiri kuchiona pandadzora kuti pachakatarisa maziso pachanoti munhu ari kuita sei ari kuona pachanodisappear pachanobuda second day ndiri kubva Manheru ndarara nguva dzeusiku dziyawo ndabudawo panze ndobva ndadzoka handiti munhu ukabuda panze ukadzoka haungosvenda kubatwa nehope ipapo ka dzinombokunyangira futi unomborelaxa dzichimbokunyangira futi ndobva ndabatwa nehope ndakunobatwa nehope paya ndandakatarisa mudenga ndakarara nemanhede ndo pandakanzwa mafootsteps kutsoka dzangu uku kuti ange pari kufamba nhiyo chiko chiro chikundifamba kutsoka uku ndakatsinzina asi anhu aita sei hana kurara ko chiko chiri kufamba kutsoka dzangu uku kuti gonzo hariite ka masteps ka rinongomhanya ndakazongovhura maziso nekupeta makumbo kudai so zvadzi katsi yakanojamba pambedha yakanga yakadai so pakanosveruka katsi pabhedha kirikirikiri nayo pandanonhunga mhino chandakanhunga chibhutsu here panonopotsera ndobva yatiza ndobva yaenda pandamuka ndakazvimba chi ruoko ndamuka ndakazvimba ruoko paya ndoita sei ruoko ira rikutorwadza ndodita rika ndenhangoni kwagogo kwandakamboenda bhozi unoziva kuti ukaita munhu ari desperate ukanetsekana nematambudziko zvakawanda unopedzwa kuita zvise unoshaya pako pokutsika chaipo chaipo kana ukaita matambudziko zvokuti hauzozivi unoita zvipi kana uchivanhu unoenda kuchibhozi kwacho uchiva chano unoenda unoita zvese zvese kana uchitsvaka zambuko rinorwadza kutsvaka ka inhamo futi kutsvaka zambuko saka mukutsvaka zambuko kuya unopedza usazive chekuita unopedza kuita zvese zvese zvakafanana nemunhu yangu akarwara serious chaichayo unomwa mapirisi esese unomwa mapirisi ebp unongova kupiwa mapenkira unongozanganisa unangane nechinhwani ndo zvinenge zvakunoitika ndo pandakazoti neruoko rangu iri rega ndiende kwagogo mamoyo vanda chivanhu ndo vakavhandira paroko irori ndo vakazonditi iweyo nyako yekusvinhurisa iyo ndiyo uchafira iyo iyi zvaunenge waona zvimwe zvacho chinyarara usataure ukuona unooneswa zvako nechipo chako zvako asi hazvidiwe unonyarara rokuti right right ndadzokera kumba kuya musi wetatu ndobva zvatika for the same thing ndikubva panze ndakunoti ndidarei ndiri kunoti tendoke paya ndakaona katsi ichipinda nepanhu pakaita apa pamaevhens apa ine madododo yanga iri yewhite nemadodo eblack but mazuva macho munhu yaivheneka yaitange zvinoita malight etochi ndikati ndikurota ndiri kuita sekuchekwa ichi aiwa iyi kadzi iri kutotenda iri kufamba nemapeomedzo iri kufamba nemapeomedzo muya muya ndobva yanoti bapa ndiri inobva ndaitowe pandaitoti ba ndobva taonana pandaramba ndakaita iyo vhera mekantarisa pataita chingwa takatarisana ndobva yadzoka nekumashure ndobva yanopinda nepakaburi payapinda napo ndobva yanyangarika handimurikoni saka semunhu anga kusangana nezvinhu zvakawanda nekuti
iwo amai acho wacho madhezi acho kuti angandi nawo paito tikafutema mafilms kuti tikati kunyora bhukuka idictionary andozadza idictionary andozadza iwo amai acho wacho vaigona kuona munhu wausiri kuona iwewe mutonzi kazadza watoti mbuya iri rinotizondikosadza iri ramuri kutoja mutoshamba kutopedza mega makantarisa kogogo apizva vakagara pamusi waone iri ndikatombopamba nekwa ndaifamba nako zvinoti vaine zvavo zvavaitoitawo kuti zvaitonetsa handi muri kuona saka pakazonoti nyaya go back to sender nekuti ndakupinda ndiri matambudziko akawandisa ndandisarare ndichingorwisana nemadhimoni ndakona kusvika kubva na 12 o'clock manheru kusvika na 5 mumba muchitarika mashiripiti handi muri kuona ndobva ndazofambawo kwandakafamba kwagogoko ndopandafamba zanzi anochi asi kuti tikuuraya munhu kana kuti tingati tasvibisa maoko atidi tisvibe maoko hakuna dare rinouraya munhu isusu chatidati ndechekuti tikubatsire isusu hatisi kuti mai ako anoroya but chatingoita isu ndekuti akungogadzira kunoko go back to sender arohwa chi ikoko vandagadzira go back to sender yangu saka pakanopera zve 5-6 months infact tisati tasvika ikoko sepakuzonya kwamuchemberi madhezi anga vakunoshaya ndizonzwa nevanhu nomaraidzi kanza vanga vakuoneka vachitodedza futi vamwe vana kusanganisa naEsteni vachitanzi gore noraya ndifendoripedza apa ndikurova pasi saka chidedzai nhingi saka pavana vavainge vari kusaidi kwavo ndo vana vavaitaura navo zvavaitaura navo vachionekana vana vanga vari 3 isuso tiri 3 iyo vanga nefevorite yavo vari 3 iri 3 isuso tichinzi imimi muri wababa muri 3 dana mosina irendasi vatara kudii zvese vaonekana saka pakazomufamba kwenguvawo nguva yacho yakwana ameno zvakanoitika mubedroom mavo vari vega fight vasatanga kutamba vakurisana nechi nezvinhu zvavanga vakabata kikiri kusvika pakuzota sei tizaimba vabuda bva tizaimba vakurwa nezvinhu zvavo kwakunofira maraindi kune imwe imba kwaunonzi kwana maivhini zvokuti kubva pamba pedu ipapo kuenda kupa wakanofira unotojamba dzimba dzinenge 8 kana 9 ndo kwakazonofira ikoko handi muri kuona vashaya kudaro takavachema tikanovaviga tavaviga kudaro Steny Sandra wandotedzera iyeye nemongoma wangu anonzi Cuthbert ndo yanga ri favorite yavo ndobva vanoita meeting yavo yekuti sei yekuronga dhende kuti imba isusu iwo Frank iwe ndiwauraisa amai saka unobenefita chii uriwo wauraisa saka nyango imba yanga isina kugadzirwa mapepa isusu takutoita sei takuchigadzira mapepa edu nekuti kukanzuru fayo rekukanzuru tese masted arimo imba but iri musarani rababa handi muri kuona saka ava ana Steny ava na Cuthbert ava vakazonoita mapepa avo efecha fraud kuti imba ite sei itengeseke isusu tisaonese tisabenefit nekuda kwehundo dzevabereki muri kuona saka ndo zvakanoitika saka ivo vari vatatu ava vakanosumuka ndobva vanoenda kwamakoni kwamaster of high court ndobva vanosvika ivo vachitanzi vakazvarwa vari 3 saka toda kutengesa imba yedu saka toda kuitirwa mapepa chichichi saka mheno kana nayewo master of high court mukadzi yanga iri pamakoni iyeyo kuti akazvifambisawo sei ndobva vanovhura fayo ndobva vatonyora vana 3 first born Cuthbert yeti Cuthbert wacho pafayo rekukanzuro ari panhamba 3 third born Sandra kufayo original inumber 5 ini ndi number 6 ndindomutedzera kozoya Steny wacho number 7
but mfaiwa rawo iri sanda i second born Stanley wacho ndiye third born but mu original file ndiye number 7 vavhura file rawo ndo pavakanoona power rawo rekutengesa imba zvisinganzwisisike ande muri kuona vavhura file riya ndobva vatoita madhira vakanoita ndobva vanobvisa maloja anga asiwana muchembere ndobva vasiya loja 1 ranga riripo muri kuona vasiya loja 1 ranga riripo riya ndo rainzi iwe ndo wakugadzira wakuona zvinenge zvichiitika pamba uchitiudza handi muri kuona in fact ndobva vanobvisa maroja vaya kwasara roja 1 ini nomwe musi ndiri kubva kwandagara ndobva ndati ndikandimbosvika ndimbosvika gomba ndimbonwa zvakamira sei ndobva ndakasvika gomba ndikanoona imba yese maketeni akashama ndobva ndapinda ndatendera pamba ndobva ndaona one room ndeine ine munhu ine keteni ndanoka door hapana ndidai ndanoka door hapana ndidai ndati alright ikandiende ku next door ndinoona wepa next door atinoti mukoma baba madombwe ndo ndakabva ndanoona baba madombwe mukoma ko chiwa chiri kuitika pamba apa sa fotoseka pezva imba yakatengeswa sei sanza imba yakatotengeswa ndopati last month yo vanhu vakatorengera mari munhu akatenga imba itotendera mazuva apera achoti muti uda kubviswa ndopa nda kuisa mugodhi chi pakanaka ndabata foni pandafonera nzvadzi yangu sisi ndo zviri kutaurwa kunoku zvikunzi imba yakatengeswa nzi unopengera ndati zvanzi uri kupinda ndiri pamba sanza zvitore mapisha uri papo ndobva ndazvitora mapisha ndakakandira sanza saimbomhanya kukanzuru unoona kuti kwakamira sei ndobva ndamhanya kukanzuru ndamhanya kukanzuru bva ndanorequesta file ndobva rauya ko iwe uri kuti imba yatengeswa sei imimi mazezi mumise pane one deceased watiri kuona akaye eriza akashayawe ndikati sanzi Damiano ndiani andati amukoma ndiye first born ko Angelini ndati ndisisi vangu ndivanotedza iye Kadhibeti ndikati mukoma wangu ari kujiuko ko Sandra ndati yanzvadzi yangu Frank ndini Stanley ndati Stanley ndiye atengesa imba sanza imba kunoka hauna kutengesa kunoka hauna kusvika munhu yaita sei adyirwa mari kunoka hauna kusvika ive rakakwana iri aiwa don't worry kunoka hauna kusvika alright ndabuda paya pandafonera nzvadzi yangu faira ndariona mazita kunoka akanaka mazita ese aripo asi runzi munhu aita sei munhu afraudwawo alright mangwana acho ndopandakazongenda kutaura nevamwe kuti toita sei nenyaya iyi vamwewo mumafaro mudorodoro sanza iyo madii munomhanya kutauni munoona kumaestate kwacho kuti yakarejistera imba yenyu ende iri musarani zveshuwa mapepa anoda kufambirwa aya zvokuti ipapaka zvadaiso makutotambana makutotambana ipapapa zvototi kupedza kwacho munogona kana kutoroyana kana kutotemana nematemo kana zvadai zvatoshata tati ora tikatite sei tinzwe vamwe tabvunzwawo vamwe matsahwirawo sanza chiita sei chimhanya kwamakoni chimhanya kwamakoni munotasa kumaistezi kuti kwakamira sei ndopatakabva taenda kwamakoni ikoko tiri vatatu na mukoma wangu na sisi wangu Damiano na Anje tasvika kwamakoni kuya kumaofisi civil court tasvika civil court kuya taura nyaya yedu paya tikanzi enda munonyora tsamba tikati hatinyore tsamba tinogonyora tsamba iyeyi yekuona master ikoko kumba kwakamira kudai so takatange imbwa dzadya mastard musi iwowo takavava zvekutovava zviya hatina tsamba yatonyora tinatoona master of high court tatotaura naye iri faira riri kunoko iri ravhurika sei imba inoita tuma fairo sei imba inokuita tuma fairo sei ende iyi fairo yacho iri kuti vanai 3 izi tiri 6 pakashaya munhu 1 ava vari 3 saka ndo chiwo chamuri kuita makajara uori panapa pamakoni patatanga kutopopota mukadzi wanga ari padenga ndo paazoti vasiye vanhu vava vapinde ngavave kunoko vasiyei vari kuita noise vasazonzi tendererai kuita mudenga munoona master ndo master of high court mazuva ano mukadzi akabva achaitira pamakoni akuita patown center ndo paayo tazopinda muofisi moya mukadzi wetamuona chii tati aiwaka
ko imba inogotengeswa sei isusu takazvarwa tiri 6 zvatakazvarwa tiri 6 3 ndio vatengesa imba vamwe vasingaziye pasangana masignature evamwe zvafamba sei sanza ndipe zvitupa zvenyu pataburisa zvitupa zvese tese tiri 3 pataisa apa vaverenga zvitupa sanza zveshuwa avhure payariya zviri kuenderana sanza imi munoona vanyu munhu vanyamunhu here mesi cheko checho zvaizvo takati izvoka zvitupa takupaika izvo sanza ini haizi musha yangu nekuti inini zvekumba kwenyu handizviziye imimi ndimi munova muchondiudza ini zvamunee manditaura ndo zvandoita sei ndo zvandonyora saka inini zvandaiudzwa nevamwenyu ndo zvandakanyora tati kwa imi munonyora zvinhu pasina proof hamuna here kana mainvestigation dzamunoitawo muchitsvagiro dzenyu dzamunoitawo sebasa panokuti ndongoenda kuti mota ndeyangu ndipe mari yakati motondipa mari hamunawo zvamunosechawo kana kuenda kunaana kuvts kwese kunotarisawo musystem kuti imba motikari ndiyani munongo kuti zvataurwa ndizvozvo sei sanza zvesho aipa pakakanganisika saka imimi zvomochita chimhanyai munotsvaga lawyer akuitirei interdict order yekustepa session iri kuitwa nevanhu ava ndasi kunaziva kuti vanhu ava vandinyepera ava matsotsi amsorry itomhanyai because vari muprocess vanhu ivavo akutoti tipirawo master uya patabuda ive bata sevanhu vanga vasina mari yeloya tabva tanongopuhwawo umwe murume ari akazotibatsira ari sort of advisor but law hake anoiziya Mr. Dua anonzi Mr. Dua ndiye akatanga kuzotibatsira kuti mira ndikuitira mapepa ari kuita kelo asati ane chitupa chacho ndiye vatanga kutaipa mapepa interdict order yacho kwakunosubmita kuchitunguza municipality vanosubmita kuhead office rimwe racho vaenda naro kutown kwamaster rimwe racho pamakoni pacho vatamisa vanhu vaya enda zvakubva musoro takavamisa kana gore rakanokwana takavamisa apa ivo nhevo vanga vatochinja vatosvika pachanging of ownership ndobva vanga vatosvika tobva tavamisa vatozonzwa kuti ndonyaya yekuti tika vanhu vayachi vamisa vaisa mapepa tabva tavamisa kudaro ndobva taizoendawo isusu kutown kuhigh court kumaster of high court vatanoona kuti imba yange yakarejestwa here haina tise vatatorejesta imba yaya patanyoresa mazita edu tese naivo vacho patanovanyoresa semaberekero atakaitwawo patavatonyoresa pakurejesta imba iri ngori musarababa tikaisiya yakadaro saka sonzana imimichi naMr. Madi saka tichiita sei chitsvagai chiwai mese makakwana muri 6 mupinpoint ningiriki anzanikoyo vanomutanikoyo anomirira imbawo kana dziri nyaya dzezvikwereti kudiko vanomuti chiko ndakukangana kanditiza kasi kachombi jana anzaniko mira chaudza ndarifunga rinouya aiwa mwana anomira vamwe vana mushana iri state anomuti aniko ndakaona sera ranoshandisa iko kumakoti uko zvanzi chuya mese makakwana bvatapuwa mapepa masamoni ekunowadedza vamwe diwo 3 vasipa havangauye kechipiri tapuwa futi mapepa havangauye mapepa taitopuwa masamonzi taitonzi enda nawo pamakoni vanoningiri vanosevhwa nepolisi saka ivo manje vaitofunga kuti pamwe nechidhura chavaitachi ima1 vanosungwa saka vanombobvira vakauya vaifunga kuti vanosungwa saka nekusauya ikoko koti kwaikoti vatangozi anochi takudzorera imba ina kuti haina kutengeswa imimi imba ndeyenyu mese muri 6 enda munogara pamba mutaurirani kana makadaisa maloja muchishiyana mari kana kuti kuisa marooms muchishiyana zvamunenge mangoita kana kurunzi kutengesa munouya mese makakwana panapa tikati alright taenda kumba tagara nemaroja tamira vamwe ngatingogara kana ivo kana vachida kubvunzawo kana vane zvada kuti kana zvavari kuda maererano nemba iyi vachaita sei vachauya tagara sisi vangu vazonda ivo manje sinzi nemwana ungaite sei haungangogara uri kusango uku imba iripo chiita sei chitora imwe 1 room apo idzi 2 idzi ndodzo uchange uchiona mari kuendesa mwana kuchikoro imwe mari dzatiri kutora uku tobhadhara kukanzuru inini kwandiri covered
ndine tuntu wangu tatawe sisi maita sei maita basa bandazonogara pamba apa ndagara pamba apa ndati gare zvatangisa usiku unonzwa pari kutsvairwa kumatuwo kuroko chivanze chese mutsvairo kwe yati yese iri kutsvairwa inini miri manje ropa rakumhanya robvunda ndanchine rasta bvudzi romira feeling ndinyatsonza kuti pane zviri kuitika zvotora nguva hazviperere mukutsvairwa time futi onzwa nyaya dziri kutaurwa but nyaya padzinenge dzichitaurwa hunzwi nyaya dzacho dziri kunzii asi unongonzwa kuti pana vanhu vari kutaura awo ndoaziva undotonzwa vanhu vakawanda pane matotaura hakuzi kuti pane machitaura munhu 1 kana 2 paitaura vanhu vakawanda wotonzwa pari vanhu vari kutaura nyaya masekerero dziko yaya vatozvinzwa zvoto imwe asi chasvika miri pamwe andisira meseji ndakuya apo amai vatagara navo muroja ndamuudza ndakati chi ana sisi vari kuya nenhingiriki nenhauro unge uchitaurawo zvaiitikawo saka wanzwa nyaya dziri kutaurwa mvura iri kupombosvika time yekumbocherwa mvura pakata zuva iri kuti mvura iri kubuda mutepi pochererwa mvura mabhaketi uchitonzwa kuti mvura iri kucherwa ichidirwa mune rimwe bhaketi mvura iri kucherwa ichidirwa mune rimwe bhaketi asi pakuseni pakunoedza mvura yauioni samambaita zvivindere zvekumuka hana yangu yaindiudza kuti ukabuda manje uri kurova bvafira ipapo ende chakurwa chachoka hapana nufa akachiziya semenderana akaita chi akaita muchemberi akangofa nechokati chake unobuda ukarohwa muromo ukaenda pasaidi ukangoma wakadaro vanhu zvinongonzi arwa nezvinhu usabude panze anobvira ndakaita zvindi izvozvo ndo vandatanga kuzochifambawo futi kuti ko chii chiri kuitika ndaenda kumapostori ndaenda kuchivanhu ndaenda kumapostori ndaenda kuchivanhu kwese kwanana gogoma moyo vari kumayambara uko saka ndobva ndazonzwa ndakuchivanhu nekumapostori ndabatanidza ndaibatanidza ndizozvifamba sei kubvira kudhara ameko anamvira kwako kuda iwe ameko anamvira ere kwakudza kuti iwe pamba haupewa kwapagara kana kuti ungandozi pagare ndafa dade vachitaura vari vapenyu kana vanhu maraini magarisano edu vaitotaura kuti enda zvakaoma wazopagara pamba paipa amai vafa nekutambura kwese kwavaita kuyako pachitika machiripiti tikanzi aiwa kana mapostori tikanzi aiwa vasteni nasandra vaenda kung'anga vakaenda kung'anga yavakaenda iri kuchipingo vakanotora ivhu rakanoshandirwa kuti pamba paite sei patei machiripiti ndosaka zviri kudaro saka iwo toshinga tiite sei tikubatsire titsipike chi mhepo iyoyi handi muri kuona saka zvakanonetsa kwenguva ndibva ndambosoduruka ndaona zvanyanya nekuti changa chavapo ndechekuti ndakaramba ndichiita nharo ndiri pamba apa vapedzera vandibatira mwana yo nene zvazobata vandibatira mwana ndo pandakazava ndazosoduruka nekuti mwana akatombosvika time yekutomborwarawo pandasoduka nemwana ndatiza nemwana pandanogara mukwandaigarawo kwananda kugara ndobva yateera kuti mhepo iye kana panapa pandakambouya rimwe regore ndichigara zvakatomboitika yaitira kuti mhepo iyoyo pandaiti ndikazvitaura kune vamwe vandaigara navo manje zvaiitira mafanizi zvaita nge warawakadhakwa kudaro zvokupenga bhozi ndaitonzwa mutsvairo iyi saidi rekukota paka motawo kwaitotsvairwa mutsvairo kusvika padhoo wanokona kutuva kunoko ende mutsvairo ukatanga kufambaka ropa rangu kunokura hameno zvarinongoita zvisiri noma hameno imwe feeling yatinongoitawo handi muri kuona dzimwe dzonga unogona kutange pari kucherwa kuseri kwemba kunotange kuri kucherwa kana septic tank piki iri kuita pasi gishi enda mutsindo wacho manje unenge usiri nomawo wekuti maivhu anenge achiitika zvisiri nomawo ndazofamba ndofambawo futi zvomboita ngenani zvokuti igore rapera iro ndakazenge ndarwara pandandiri kumayambara zvaitika futi mutsvairo uya wauya pamba pandaigara ndichakuratidza vhidhiyo yepamba pandaigara zvauya futi mhepo iyoyo apa ndirikugara pasango pachikebheni but ndakanzwa mutsvairo uchifamba ngori kutsvairwa mutara ropa rangu futi robva ratanga ndibva ndamuka mandabadza chi kenduru ndakuteera mutsvairo uya tizonzwa
ameno mumiri kuita kuti nge mune simba rabva so mhepo yaenda mangwana acho ndo ndatanga kurwara ndakarwara zvekuda kufa ndakarwara zvekuda kufa zvokuti ndakufa ndakatoita zvomoza but almost 3 weeks dzakasema chirwara zvokuti uyu anga kutoziva kunonditsvagira chikafu maraini mwana wangu uyu ndisikagona kutodya kuti kana utobika kwacho ende kudya kwacho nasikatodyi ipapa mwari vakandicheketa zvokuti kana ivo anasteni vacho nanhasi vari kutotraya kana kuda tondipengesa zvokuti ndandine nhasta ika tatozona kuti kupisa kuri nani zvokuti izvo kutaura kwandikuita ikoko nanhasi zvokuti vanhu vari kuedza kuda kuti ndirware kana ndipenge ndikuti vari kuziva kuti nawe imba iyi nezvakaitika imba iyi hondo ikunoku haina kuita sei haina kupera saka zvokuti kutaura kunoko ndiri panguva yekuti hongu hakuzi kuti ndanyanyobhesa neimba yevabereki ndotadza kushanda but mushaka hauzotadzi kuenda kumabasa unoenda kwaunoenda uchidzoka waka pamushaka saka pamushaka pa ndo pandaiwonawo mari yekuti ndibhadhare mwana mari yechikoro imwewo yondibhekawo ndongozonhonga uchi tuchikafu uko ndichikuitawo mabhindlako angoti mari icho handi muri kuona saka nekuda kwekushaya mari munhu akatenga imba iyi akazotishandisira mari zvakanyanyisa nekuti haazi munomu ari kuamerica hama dzake ndo dziri kunoko saka price makainzwa price takainzwa price takaiona pamapepa pataendesana koti nekuti ndatiza pambapa pachitika mashiripiti ndasiya maroja tata kunondura mari tichingobatsirikana mwana achienda kuchikoro tichingorarama tichidaro but tachingoti imba iyi iri mumhuri tiri 6 tasikazvi tiri 3 taingomira kuti vamwe dwa va3 vaitewo sei kana vakusunungu vakunzwa da kutaura nesu vaita sei vanouya togara pasi totaura asi ivo havana kukwanisa kuda kuya chitaura nesu chavaikwanisa iwo kufamba muenda mudzin'anga kuti pamba pasagarikike nekufambisa mapepa ekuti imba ite sei iende itengeseke kuparadza musha ndozvavangachingoda chete zvekuirana nekubatana nevamwe vanga vasingadi handi muri kuona saka takazongoona tagirwa mapepa takunzwi yai kukoti kwamakoni taenda kukoti munhu weyo akatenga imba gweta rake ndo ranga riripo ndo raimumirira isi vanhu vanga vasina mari taingonozvimirira against gweta iroro saka zvokuti pamwe pacho toka ndatadza kunzwanana kutaura mukoti muya nekuti handini munongoziva chirungu chemaloya hachizi chirungu kachedu chatoziya ka ava vanotaura ningiriki vanotaura latin ndo language yemaloya vanotaura latin zvokuti hautombonzwe zvikutaura kudii saka pamwe pacho igweta iri ndo madvantage aitotora kwatiri but mafacts hatinawo because uyu mpana uyu steni nditi ndati imba vakati vanga vari 3 1 vanga vari 3 chechi2 akanozvinyorera wiu akanozvinyorera wiu ndobva vanozvinyora maafdavid saka chainakidza chacho manje ndechekuti dai kunzi takaona gweta mushe tatine mari kona gwetaka imba ingadai isina kusvika payasvika iyi muri kuona zvokuti tiri mukoti taibvunza kuti isusu iwe titaura handiti kana gweta richimirira mumwe munhu imi kana muchitaura negweta munotoita kunge muri kutaura neclient yake taibvunza isusu takaisa mapepa edu patebhu apa kuti iwewe uri kuti imba iyi makazorwa muri 3 hakuna vamwe vana kumashure ko zvitupa zvedinganiso zvakafanana 1 chekutanga chechipiri uyewewe uri kuti imba iyi makazorwa muri 3 asi tikatora wiu rako tikarivhura tikariverenga ava sisi ava wauri kuti hahuaziye wamuwiu wakavanyora uchitanzi ngavatore stovhu nefriji vazobva kupi muwiu nokuti kufaiwa renyiremba muri kuti makazorwa muri 3 hamuzi 6 asi pachiwiu chavazvinyorera apa uchinyoresa machembere masignature ekunyepera kutange mai ndo vaisaina vaisignature iwe wechitiri sisa vandinawo kuno kwavo wauri kuti hawaziye muwiu mu varimo chirudzi kwa isusu masei zvitupa nemasei zvakafanana izvi zvese zviripo tabva kupi
enda kuipa kwacho awa sisa waruta waziya sisanjawa maikareni ndiye umwe futi akavaka imba uri kutengesa ya watengesa iwewe akakuendesa kuti kuchikoro akakurorera akakuchatisa ndio vangwani vahombe naye kadzibeti usasikamu wawo wohutsinya waita nekuti yane imba yake ukuthi imba usaitira mfana kuti atengese imba kana yangari mafamily issues kana mafamily matters andi munogara pasi motaurirana kana paiga pane paikanganiseka munogara pasi mogara mozi kwete kuti unosaitira mwana atengese imba saka inozvo mochiona kuti kutengesa kwaita imba yacho akadya mari negirlfriend kumandara haana kana chaakatenga haana kana stand yake akatenga kana stand ongoisawo kana chistructure chekebheni haana chaakaisa ari kutorawo jawo kusouth park haana kana sendi rainaro stand wacho haana kana sendi rainaro 25,000 yakablowa saka yese kadyore munhu wani kana kuti wakadyore vatatu wakadya vari vatatu but iye ndiye akatora estate 9%. Sezvo ndiye angari kuti ndini chamakwene ndindiri matomu saka imba yakatengeswa 25,000 kana kuti ndo yaakawana iyi imba yakatengeswa 25,000 but as the first place pavakatengesa imba iyi akapuhwa izo ndo zisane nyaya mapepa ekukoti Florida Domingo uyu akatengeserwa imba uyu akatanga kubhadhara 16.5 ndobva vawirirana kuti imwe yasara 8.5 anozoibudisa mushure mekungana vazochinja chi ownership muri kuona saka patanga takunonetsana isusu nasisava ndopata no isusu hatiri zvokuti tirambe tichinetsana zvokudaro sisu akati ayo ine chandangoda kuti frank iwewo chipuhwa balance iwewo mbijana yasara unotsvaga stand yako wovakawo pekugara mukoma dhameno ndimi sina chinhu ini ndine dzimba dzangu ini ndikutorwira chi imimi kuti imba ingaende nekuti ini ndakavaka imba iyoyo saka ndingangosiya imba ichienda iyi saka ndo patakatitanga kunegochera nevava vekutenga imba takati imimi 8.5 yachiyasara chitipe isusu vakaramba vakati mudhira mumu vakati mudhira mumu ndobva vatoita zvavakanoita kuhead office ndobva vanoita madhira vakanoita ndobva vauya pashingizwa municipality vaita madhira vakaita ipa vyachinjwa zita ndivaitopinda musitani remunhu atenga isu tatosvipwa zvachose samusisimo mumba hatisimo takakotiwo ndobva vaitawo madhira vakanoita koti ndobva vaitoikandira zvinhu panze tese nemaloji anga tiripo nevana zvinhu zvakanongokandwa panze zvinhu chavangobata chavangokanda matv evanhu emaroja aingobviswa chingonokandwa pasi kana yapwanyika ndizvozvo kana hunga hupfu bhaketi rehupfu rakutuka hupfu rikungorasika ndizvozvo vari kungotsika ndo vari kungotsika vari kudarika nerodhi vari kungochiwa kuti akandokona ngoisa muhomwe akungotorawo ngoisa muhomwe otongoenda saka munopiwa court order kana yekupiwa notice kunzi takukupai svondo 2 kana mwedzi 3 yekuti mubve pamba ipapo notice vakatipa notice yetu ye48 hours pa48 hours isusu ndo vasatinesa kuti ko iyo vanouya vachitipa notice yekuti tibude mumba sei yeti nyaya ichiri kucourt ende haisati yane judgment saka notice yaiswa judgment haina kuiswa saka notice inobva nekuti kuti panzi pane notice ka patanga paswa judgment ka paswa judgment tese tiri mukoti ka tobva tazochipiwa notice plus 48 hours mune mawana kokutoenda vanoenazvo ko pari kushanda mari katete pari kushanda mari yakanaka inochinza zvinhu pasiri pakati pemwedzi ere maroja makamati vachangobva mekubhadhara rendi vachangobva mekubhadhara rendi antu vatatiwo kune loya ratazinga tanaro yanga iri shamwari yemurume anga ari advise wandambotaura murume wekutanga uye ukumbotiita interdict word mr dua ndo vakazotayo regendi kupe mwana shamwari yemwana wangu iadvocate ambokupushirai pazvamira pazvasvika apana kumira mushe handi muri kuona then at same time wakuti imvana uya anonzi tk takawira takaendesa iloya iroro pari kuinoitawo kunodaiso wamapepa wokuti gadzisaka isusu zvinhu zvaita sei zvakandwa panze tarohwa neeviction order imba yese tete imba zvokuti within hour rakawandisa imba yanga ita clear zvinhu zvati zvese kurodhi vikakuenda hapana mari yacho yatanga tapuwa nemaroja tabva mekubhadhara vana vachikoro iwewo mukomana akati mapepa ekukota anodawo mari kuti ndikugadzire makopizi ekunosubmita kukoti kwacho tipe ndingiriki message of court zviri kuda kuti mari mune mukomana apa ndine mwana muri kuona
zvanetsa paya taenda tafonera DK takawira takaendesa iye gweta uyu iwe shamwari kunongo takandiwa zvinhu panze zvinhu zvitori panze toita sei sanzi ko zvinhu zvazokandwa panze sei tati hatisi kuziya sanzi aiwa dzorera zvinhu ichi mumba ndo tadzorera zvinhu mumba tadzorera zvinhu mumba manheru ma7-7 mahindira yauya polisi yauya yakazadza mapurisa naye messenger of court uya sanzi anzi competent of court madzorera chii zvinhu mumba mashora dari masaka matosungwa pindai mota inini sisi nemuzukuru nawachibeu nemwe muroja aigara kufrandi nokuti mamaloja angari kubasa angari kumabasa zvinhu zvanga zviri ngori mumba vanhu vanogara mumabasa vanongoya kana mwedzi wapera chibhadhara riendi kana nekungoona kuti pamba vakamira sei asi vakazoona zvinhu zvapanze nekuti vakapwanya madho ese vaingopwanya vachinotobvisa zvinhu vachinokanda kunze hazvina basa kuti munhu haapo vachinokanda zvinhu panze saka ndo pandakazonzoona umwe ofisa zvakanzi uyai uyu anogara nemwana ndogara ndomuziya anogara achingofamba nemwana anogara nemwana hatingende naye nemwana iwe uchisara uzouya kwamakoni mangwana makiseni na8 woita sei otera sisi ndo vakaendwa nawo apa vanoenda kubasa vanodzidzisa but vatonorara kwamakoni vanoenda kubasa vakatoita 2 days vasikuenda kubasa ndobva vatonorara chi kwamakoni ini mangwana acho bva ndazotera chi kupolisi kuya kwanemwana sisi nyaya iri kwatsimbira loya riya riyawo chigadzisa nyaya kasisi vaita sei vabudeka kana nyacho kana kuronda koti vaende kukoti vachibva gomba uya hama dzemunhu akatengeserwa imba dziyadziya vasapomba futi mari chi mupurisa kuti usavaririse ngavamborara futi vambofikisa ndobva vangoitwa madelaying tactics ndobva varara futi second day mustokes mangwana acho ndobva vazoenda chi kukoti vaenda kukoti ndo koti ndibva yazoti imimi imba yakatotengeswa imba yakatoenda imba yatoevaridzi imimi kana kuronzi hamusi kuirana nazvo tsvagai loya renyu akuitiraiwo apiwo kana mahwinawo iye apinda mumba menyu yeye tichangomburisa semapurisa atakuitai asi pare zvino chi ibvai pachazi pamba penyu ini vandasara ndiri pamba pasisi vabuda vagomba kwaya then hama yemunhu akatengeserwa imba iye mwanzadzi yamene aiti anzi ndabva kuwaterfalls abva auya vanova ndiripo sanzi ako uri panapa ndikati chii sanzi ima hamuna kuziva kuti imba hachazi yenyu kudii but adati tinetsanaendasane paya ndobva ati amera timirechi uti ane muridzi wemba ndati muridzi wemba imba yababa namai vangu yawo wakuti mwe muridzi wemba pati kudi zvenyu zvotsotsi zvimafuratu zvamuri kuitira zvemapepa izvi nekuti satina mari mutishandisa mari nekuti hatina mari imba iyi kai nyange zvikaita sei nasei hapana imba ndevabereki vangu iyi ndobva afonderana naye Florida ari kuamerica sanza pana rasta aripo rasta uya sanza ndipefo nditaure naye ndikafara pamwana atataura neni zvakanaka halo iwe shamwari uchiri kudai pamba pangu yechii ndati wana yoga hadi zvokunetsana newe isusu hatipengeka izvo iwe uri kunetsana nesi pamba yevabereki vedu sei allright iwe chitipa 8.5 yakasara ndinotsvagawo pangu pekuti asei pekugara nichi nemwana sanza hazve mari yakasara nekudii kwaicho yakasara hazvinei newe handikuziye ini chandinoda ndechekuti ubve pamba pangu imba iyo yatoimba yangu vandatokata foni takutoshaudhana saka ndopaakabva azonoita mapepa ake futi eFlorida manhero acho mapurisa futi vahindira vayauya futi ndovasvika vyanditora nemwana patanorara chi kustokes nemwana takaenda tikatorwa usiku kuma9 mapurisa acho ndobva auya ndobva toti pindai takure gumezi nemwana matosungwa vataenda vandanora kustokes nemwana mangwana acho makuseni ndakuitirwa mapepa pandazoisi futi izo hama dzaFlorida vachifonera mupurisa angari kuita futi nyaya sanza iye futi ngamborara futi mustokes angipeta azoenda kukoti mangwana sanza aiwa haizoita kuti ararechi 2 days nekuti ane mwana inda kutoita mapepa aende koti imi muyaichi musangane kukoti ndopandazorerwa mapepa pandaenda kukoti koti kuya zvikazonzi une mhosva weshora dari imba iwewe yakatoenda imba hachazi yenyu saka
aufana ungasiri ufana kubva ngeutori pamba ipapo saka uchobva pana apapo enda anobvisa zvinhu zvako kutoonekwa kuti uri papa futi imozvo ndasaka nemwana ndoitawo sei mondonena nekuti pamba ipapo ndo pamba patori pamusha pacho ndopatanga panga patori paruzevha saka ndinoenda kupi nemwana saka hatinei nazvo izvozvo itobuda kudai atopedza nini ndava ndabuda nemwana wangu paya tati oredi kendisi ndingoenda kumba ndasvika kumba patanonorara zvechivindi patanorara vanhu iye vhorodi wekutenga imba uyu ndobva anohaya mamonya amene gym club yakanoti haira mamonya akanoya nemota amandimba ndobva auya kwautanga tora zvinhu panze vachinoisa kunze vachinotora zvinhu vachinoisa kunze vachinotora zvinhu vachinokanda kunze ndobva watotenga makii manyowani mapadhogo kudididi ndobva watokiya ndobva ndakazoita dzinenge 4 days ndichirara panze nemwana kunze kwejurawo so dzimarowo next wazoti imbotipa mwana aite sei arare kunoku iyo chikutsvagira pekurara pandakazorora dheri 5 ndo pandakazobatsirwa nemhuri yepamba pandiri kugara panapa nhasi ndopa wakazoti chiita sei shuya uchidzoka uchi pamba paya pawakambogara taitagarisana zvakanaka ungonongogarawo kuseri uku tionawo marata ongogadziragadzirawo marata tikaonawo kasendiwo tongobatsiranawo takangogara osi semhuri asi tichingona kuti zviri kufamba sei saka ndo pandiri kugara pamba panapa ndiri ndo mhuri yandina yandakagara nayo vanapa vari kundibatsira vari kundichengetawo ndo vazozi ashuya ndokwakuzotora mwana kuchikoro haasi kuenda ane 6 years nekuti pamba apa parendi papa ndo pandachitoonawo mari yekuti aende kuchikoro ende akuipa kwacho kana mhepo dzacho mabasa acho kungopuromiswa hakuna chiri kumbouya zvototi kana pazuva kutoti ndikatokonzere pazuva ndingangoti kana pasvondo ukatobata $5 wabata mari yakawanda chekudya chacho zvangozvikira zvandaita pekutanga kwangoramba nezvi zvekuparapara kwangoti wakangonoka pureti ndongoenda kekunotenga hupfu hwekupima mashops kwampostori unotenga hupfu hwekupimawo paungoona wakachanzikana kabasa wamboona kana kabhindako kana ke$2 ungotengawo madomasi zvimafuta zvekubikisa kabheji rako wombotiwo mwari wangu zviri nani asi mamiro situation iri paground yo ndo yandinayo sisi ndo situation yatinayo zvodoti kutokumbirawo wenyasha yemwari kana nenyika kuti iyi vatibatsirawo tichipendera mukoma Frank ndida kunzwisisa mashoko enyu toti muzvara nhasi tawana vatatu apa hama dzenyu dzakatengesa imba tavagarisa apa mashoko amungade kuvaudza ndekuti kudii makatarisana muri vana vanyamunhu nechiitiko chakaitika ichi yako takatarisana handida ngokunyepa kutaura chokwadi hapana kumira musha hapana kuchena bhozi peni hatinayo isusu izvezvi yekuti tinge tichionana chitaurirana chekutaura chacho hapana chekuti tichataura nekuti imba vakatotengesa mari vakadya havana kana sendera vainaro saka kuti titi tigare pasi tikurukure ndo zvatinafanira takaita dai kuri ndo zvatakaita mazuva ekukakavadzana zvisati zvasvika pazvasvika taigona kunzwisisana but ezvino zvimanje kuti tigare dare iyo imba vakatoita zvavakaita imba yakatochinjiswa zita munhu atopamba imba fayo kutogadzira muchaona mavhidho achakuisira yacho imba yacho zvese agadzira kutogadzira akuti samba dzake dzirikugara ipapo uyo stenyire benzi remunhu imba mari akatobhura haana chana chainacho saka zvekuti kana kuti uti nditi kana kutaurirana kwacho manje hapana sisi chatinoita kutaura hapana aiwa pakaoma ipapo chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe zvamungadobatsirwa pamwana uyu tikatarisa nesituation magariro amuri kuita chii chamungade mimi kubatsirwa zveimba tomboisa pasaidi tosira kana kune vanokwanisa kukubatsirai asi takatarisana nekugara kana kuti neugaro hwemwana zvamungade kubatsirwa nazvo chii kuruzhinji reZimbabwe kana kuti kumhuri yeZimbabwe chandingatokumbira kuti kubatsirwa mwana kuchikoro
apa muone mwana wacho uchora anogona saizi yakewo haigona zvekuti kana nanhasi kunoko tinototoshuphana anongouya nemabhuku ake apa ndoita sei saka mari yekuti mwana aende kuchikoro hapana nekuti handisi kuenda kubasa hapana zvekuti kana pekugara pachizvezviyo uri pamba pevanhu ka hakuzi kumusha uri pamba pevanhu pane vamwe vanhu uitawo something uri pamba pevanhu pamusha pevanhu vanhu vakubatsirwa izimosva muriona saka handina basa randiri kuita handina mari mwana haasi kuenda kuchikoro zvekudya zvowo tingataura mwari havazozisiye duteka asi handina basa randiri kuita handina mari kuti mwana aende kuchikoro pekugara chaipo mari handina yekuti ndinge ndichibhadharawo pekugara handina basa randiri kuita